muri yeZimbabwe aiwa yaunze mashoko abuda muzara nhasi tichidza mashoko achitogwa neSADC kuti aiwa mafresh elections ari unavoidable munyika yeZimbabwe ichiti chiitiko chakaitika mugore rapfuura mugore ra2023 aiwa haavoideki haatombomisike. Muri yeZimbabwe idzi inhau dzangobuda mubepa remuAfrica nopublisha nhau dzese dzinoitika muAfrica uye nenhau dzeSADC. Saka pane mashoko avanyora saka bina mashoko aya ndopanda kuti bvosubscribe wolaika wotina on the bell icon tombochana maupdates anokupa pano paZim News Live nokuti vanonyora vachiti fresh elections in Zimbabwe unavoidable SADC ndo mashoko ataurwa neSADC. Sanonyora chiti when an election falls short of the revised SADC guidelines and principles of a democratic election, according to the SADC guidelines and principles, it's within the SADC mandate to order a fresh elections in that member state. Vanendera mberi vachiti many people in SADC member states are not aware of how the SADC mandate can stretch when dealing with a member state. Sando zvarikaita chiti aiwa kunyangwe hazvo zvichinonoka pane procedures kana kuti pane matanho anofanira kutanga atogwa hatimbomanyi mafresh elections munyika inenge chinzi aiwa haina kumita maSADC guidelines. Saka muri yeZimbabwe nozvaitagwa neSADC zvinzi aiwa Zimbabwe haina kana kutombosvitsa maguidelines iwaya uye mafresh elections hatombomisiki. Saka mafresh elections autonzi achatongoitika muZimbabwe. Muri yeZimbabwe ndo nhau dzabuda mubepa iri reAfrica Beat. Rindudze mafungiro enyu pine comment section medu usanga no subscribe kulaika panjira kuti na on the bell icon tomochona maupdates andokupa pano paZim News Live.